kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzerari 263 pari pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis youtube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinokasika kudzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti ndikasikeyo kumhanya nemanews updates. First update inyaya yakaitika kuGlenview 7 house number pa10852 kuGlenview 7 ndoko kwakaitika chiitiko ichi. Vadikani ndatingoti kuna Zinorwadza rest in peace mucomment section ndazore murugare. Murume uyu anonzi Zinorwadza murume iye anga ane 50 years ende murume anga akatoroorana nemukadzi wake anonzi Sandra Ndoyiwa. Anga arorana nemukadzi wake anonzi Sandra Ndoyiwa. Sandra Ndoyiwa ndo zita rekuzvarwa naro. Zinorwadza ndo zita remurume uyu rekuzvarwa naro. Sandra Ndoyiwa mukadzi iye ane 31 years. Vadikani takareceiva sad news. Sandra Ndoyiwa naZinorwadza vakatadza kunzwisisana mumba mavo mubedroom. Vanhu ava vatadza kunzwisisana zvakaitika kuma3 kunze kwakuda kunoedza manheru. Makuseni vatadza kunzwisisana vaviri avava. Sandra Ndoyiwa akatora poto yekongo kadiki keke ndokapoto kaakatora akatema murume wake mumusoro. Atema Zinorwadza mumusoro. Akakasika kumhanyiswa kuprivate hospital iri kuGlenora. Amhanyiswa kuprivate hospital iri kuGlenora. The following day mangwana achiona ndobva akamuka afa ari kuchipatara ikoko. Ndatingoti rest in peace kwaari, ngazore murugare. Zvinhu zvandinge sina kutarisira senyika yeZimbabwe, sevehukama. Vanhu vanenge vachiti aiwa vanhu vari kuwererana, asi kutonga kwaSatani haisi nzira yaMwari, iyi inzira yaSatani. Zvinorwadza, zvinosirisa. Rest in peace kuna Zinorwadza. Vadika ndokumbira kuti zvanofuka mucomment section kuti uriyo uri kutonga nyaya iyi, mukadzi uyu unomupa makore mangani mujeri. Iyi imedha yaakaita iyi ende yangozi yaapinza kumusha kwake. Ndatiti rest in peace kune akatisiya, ngazore murugare. Chakafukidza dzimba idenga, ndati namatirei amwe marelationship kana kunamatira dzimba dzedu kuti Mwari vange varimo vachichengetedza dzimba dzenyu. Ndombira kuti zvatofuka mucomment section ndo macases atiri kureceiva evanhu vari kuurayana pachavo. Nezuro ndakarekodha futi news dzemurume akaurayirwa 100,000 rands kuSouth Africa ari muZimbabwean, akaurayiwa futi neumwe muZimbabwean kuSouth Africa ikoko. Ndataura zvatofuka mucomment section. Sevana vevhu tapindwa nemweya yakashata. Next update business iriri ikambani. Kambani iyi iri muno muguta reHarare. Zvairi muguta reHarare, vairana nepakambani ipapo, vaiona nezvepakambani ipapo, varungu vachiona nemamanagers, vakaudzwa kunzi land yatengeserwa maChaina, saka shiftai garai mabva. Zvisinei, vanhu vari kubvunza kuti isusu vana vevhu, isusu maZimbabwean, hatisisinawo here pedu pekuti tinoitira zvinhu zvedu? Vane mari ndo vanofanira kuwana pese, vasina sesu isusu maZimbabwean tonzi aiwa land yatengeswa, ibvai zvenyu garai mabva. Ende pamba pakatovakwa, dakuisirai video zvinosiririsa pachitopwanywa, vachipwanya zvinhu zvavanga vakavaka nazvo zvichinzi aiwa tanzi tibve, tanzi tishifte, tanzi tibve panapa pakatengwa nemaChaina. Vadikani ndokumbira kuti zvanofuka mucomment section. Inini hatirara ndofamba nenyaya sezvairi nguva nenguva. Hi girls, hi, how are you? Some of you have heard that I'm doing my put in Zimbabwe. Surely I was doing. So this is the building, and some of you are wondering why it looks like we're putting it down. Yeah, that's your country, Zimbabwe. You build and then you destroy it yourself. So today we have been destroying it. Business was going on here, but since December we've not been doing anything. Why? Because we're just discouraged. We've been told to put down this building because the Chinese bought all this land. There was a massive production of pavers. Now they have to stop as well. So what do? These people coming from other countries, they've got money. We don't have that big money. Then they bought all this land, and they were having to destroy our things and go away because they want it cleared.
Everyone is preparing to go. Even those bricks are going to be produced. It's a massive company and they have to go as well. So there they were doing fabrication, you know. Anonzichima welders. They've been welding. There was another industry there, a milling company. See, he's finished all his production and that's all he's got to do before he leaves. You know, there's lots of activities going on behind, you know, but we have to stop. And that's Mutare Road. We're really nicely located. My house is just a walking distance, 30 minutes walk from here. If I'm walking, you know, like a basically after work, and we've been doing lots of production in this building. But what can we do? Nothing. It is what it is. So this is it. We're going. We're gonna go. Yeah, I don't want to lie. Given me 4 or 5 years, probably I would be able to buy my own industrial stand, but we have to go. There was also like a little car braking thing. They were buying cars and then make them new again. I've seen several of them being done here and it's done. Hello! Meet you wherever we're going. I've got to go. God is taking me somewhere big. Why should we stop? Something big is waiting for me round the corner. So good luck for you if you stay. If you stay, good luck. Yeah, these are my colleagues. So most people are very lucky because they don't have much to take off. Yeah. So Mutare Road. You know, I just used to love the fact that I'm near Mutare Road because whenever the product was wanted in Mutare, Rosape, Marondera, we would just send them. This is also a cement container. They've sold loads here. They sell loads. And this Lakanati, they do really, really beautiful pavers. But the good thing is we're going in the same place. Where we're going, there'll be still my neighbors. They've moved most of their displays. Otherwise, you'd have seen really nice things. Those who want 3D pavers, you know. Look there, over there. Yeah. So they've really done it nicely here with all these 3D pavers. They have to go. We don't know who is going to be here. After all these demolitions. So yeah, this is it. This is it. This is it. You can ask me, am I disappointed? Very disappointed. What's encouraging me now is I am a mother with children, with a lot of expectations. So I still need to go to carry on. So I'm still looking for, I've got a place, kind of a new place, but am I going to build again my own warehouse? No, not now, until I buy my own stand. So yeah, I've cried, but this is no more time to cry anymore. Yeah, now I'm excited to start all over again with this business of Maputi. Yeah. So yeah, I'm going back to the warehouse, to my old warehouse. I'll show you what's happening. You know, I wish I get the old pictures and show you. Most people would think, oh, this is just
ugly building. It was built to standard. Yeah. It was built to standard, and we have these iron sheets, roofing sheets were very expensive. Very, very expensive. Yes, look how many there are. It was loads. That's how it shows how big the building was. Thank you.